Tatenda hakika hivi sasa. Nyaya dzouroyi dziri kuenderera mberi zvakanyanyisa. Kumwe kunyangara kumeso, kumwe kunaka kumeso, but Mwari asikadenga nenyika akasika munhu mufananidzo wake. Hatidi kungotaurana neye kuti munhu muroyi nokuona musina kumuona kuti muroyi. Panzwisise ipapa. Ende mweya iyi haisi yese mweya inobva kuna Mwari inotaura chokwadi. Imwe ndeye kunyepa, imwe ndeye kurotomoka. Saka zvongoti kana zviunanga hwamunoita mumwe ndiwo wokunyepa wokunanga mumwe asina mhosva nokuona kunyangarirwa nomunhu muroyi kwete kunzwisisa neipa. Tiri kunzwisisa. Ndoda vanhu vanoita zvakanaka. Zvose zvamunoona panyika zvinopfuura asi chakanaka kuita zvakanaka. Munhu wese ziva paunofamba nopanenge pano murayiro wako kuti zvandiri zvindakutadzira mabiya ako. Chakanaka panyika kurarama zvakanaka kuita rudo. Rudo ndiro runoita kuti rusakuisei mumhosva. Toenda tinonyaya dzatinotonga apo tinogona kudzitonga nyaya tinoti nyaya iri papo. Mbavha dzakawanda, vanoroya vakawanda, asi anobatwa achipomba musi wedhomhombo musi upi? Wo, kunonoka chete kubatwa imese munopomba ini. Munzwa? Kunonoka chete. Unogona kupfeka magirazi ukavhara kumese kuti usaonekwe, but musi unobatwa chete unotoonekwa kuti magirazi wakapfeka chi? Magirazi. Saka kunonoka chete. Muri kunyatsonzwisisa? Muri kunyatsonzwisisa? Anditaya magirazi kaya kuna kutaura vanogara. Mundareka hamusimo kuzosuwa. Vangu vachipopota kuti mambo vanonoka sei ndati nomusangano wana chinzuro anani. Ana Mujibha nana Chigwindo vanga vanozvanga vachikumbira kuna mambo. Saka ndinombotedzera kuti ndinenge ndirimo munyika ndinotonga. Saka ndeichiti kana vana vaya vachikumbira zvavanoda ndovanonge ndichitaura navo. Saka mambo haanzi anono asi kuno vanogona kufonera mambo kwete mese kwazoti anonoka kudarika ono usingadekarega kuenda panopa ndinotonga kana nditonge kudenga kana ndotonga pasi pezuva. Handingataure zvekudenga kwandisati ndaenda asi ndotaura zvepanyika ino ivapeni tiri papi tiri para right ndipenya yatona. Amusoerera chekutanga mwana akamukira kumunda uchemangenda kuonesa kuti tasaone zvikuitika kumunda uri kuwandira kunokumba kunokumiri kungote mwana wanotaka wino ari amukira kumunda iko kwakabva ndifonera baba uyai kuno vanhu varutema miti ndavaona uyai nditaure nevanhu. Ndakabva ndamhanya kumunda nguva budiki ndikanga ndako kumunda ndokubva ndaona mwasina vambofamba zve60 meters vatolota huni dzavo. Ndoda kutanga ndaziva zvaakuda kutaura izvi chokwadi patanoda kubvunza. Zvaroda kutaura izvi kwandiri nini kunyera kuti ndanditenichi kuti nini ndatosvikoka kutema vana kune vana vako vakatema here miti? Vanotema mumunda manje vanotema kokutema netakora eine mbiko vanotema ndikokutema. Saka akunyepa kuti anotema mumunda zvinyepa asi vana varikutema kutemwa nemabhiriji nesenezinewamasvika ngoro andizvedu nayo nyaya but ndaifunidza kuti semunhu mazuva ako wataura kufanira kutoita muramba nokuti pane zvakanda kutaura. Saka zvino zvisine unenge unharo ndaruchazvinataura ndinoita zvabahada hozi ndasaura kuti angoti tikonzwisisana nyaya yemugado kuti ndoiri kuti ndoiri kuzingana chete
ndatikana uno tiende aiwa ndina naro chino okay saka iwo kugara kuti uyo ari kukunyembera kuti ari kutema kumuda kwake aiwa ndati inini asindikatema vana ivo vana vako vacho vakatema kusaidi kumuda waka kwete kumunda vakatema kusaidi kumuda kutema une fish kosaka sei ari kutaura uyo achiti iye vari kutema munda make anhu anisuzamazira kuti vakasangana ngoro saka ndosaka ndanda kupedza nyaya yako ndaifunza kuti unofanira kuzivisa zvakataura ndosvika pakutonga ndokuudza zvaunofanira kuita taurei chamamira ana sazvikudzi pane zvimwe zvinokuti takagara tine zvazvinoita kana kuda kundiona dai muru yake chine kuti handitendere kuonekwa ndauda kupedza zvazvinoita ndezvekuti kana tichitaura nyaya sei uwanza kuti ndakutaura tinge tatoona zvazvinoita munogara village mumasheti ndisabhukwaka munokonzera kuti mupesane munopesanisa vanhu vadiki pamusoro penyika zvinhu unofanira kuzwisisa vana vako ivo vaibonga wozega ndikutaura kana uchitera pana munhu womunhu apa kunozvaidzi zvinhu unozviziva saka izvo ukagasa kunenge kunenge kuno kumicheto komudai kudiri nzvimbo yemunhu futi iyo inogona kuoneka ikatotemwa navana vako but waifanira kutaura shoko rokuti anoshuwa vana vangu vakaita izvo but ndaifanira kukumbira hamaifana kunge makasvika kuno dai mutauro wakaita dai matauro akuita iwa nenia dai ndematauro wakaita nowe dai pasina dambudziko kana ndizvo ndakanga tenda chimukumbira ruregero kuti no ndakatadza shako ichako kuchaja kutadza kwakaita kuti ufunde kuti munofanira kupedzerana kumbowa zvezvo kana waenda kumba kwenyu kwaukuenda iwewe utsvage $30 umupe yafamba kuuya pano uri kumuparira ndoda kuti upiwe nhamba dzangu nemutoro anokupa kana iko kunodzitsvaka wondifonera kuti ndazovapa mari yao $30 nhamba dzangu vese varutura nadzo kuona ndichinonoka kudaira pafoni azvo kuti ndendisika pamunogona kuendemiti munodzoka toda kutonga vanhu vagare zvakanaka munofanira kukudzana munogara village machete kuti musakana wedu ufambe naye uende kumavhoti muchipopotana